Businessman Wicknell Chivayo has stepped in to assist Coach Rambo after an appeal for financial help. Mushure mekunge Coach Rambo vakaita tsaona vari pamudhudhudhu vachibva kuNorton. Kusangana kwatinoita zvakare pano paHarare Networks inobata nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi Harare Networks YouTube channel yayo yakabata pamusoro pemashoko aiziviswa mushure mekunge Coach Rambo vanozivikanwa nekubatsira vanhu vanenge vapinda mudzimvura pamwe chete vanotyaira mudhudhudhu zvakare. So Coach Rambo wakaita mukurumbira mushure mekunge pawakamubudisa vanhu uko kubudiriro, ende Coach Rambo vakazivikanwa nenyika yese yeZimbabwe, vakaona zvakasiyana-siyana zvavaipiwa nevana venyika yeZimbabwe apo vakapiwa mari nedzimotokari naWicknell Chivayo. So Coach Rambo vari kunzi vanga vaenda kuNorton uko kwavanga vakubva nemudhudhudhu wavo. Pari kunzi ipo kombi yakabuda muleni mayo ikaenda kwanga kuna Coach Rambo. Izvo zvakazosvika pakuita tsaona yekuti Coach Rambo vakaita tsaona nemudhudhudhu wavo vanga vanawo, vakazomhanyiswa kuchipatara. Asi vamhanyiswa kuchipatara Coach Rambo pakazoita kuti nhau dzekuti varapwe mushure mekunge vainzi vanga vakwaro pakasiyana-siyana. Asi mari yese yekurapwa yainzi yaisvika 8,700, inova yakaita kuti matsisawira avo auye achikumbira kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti vana venyika yeZimbabwe nepamunapo itai mugobatsire Coach Rambo. Asi pasina chinguva nekuda kwekuti nyaya iyi yakatenderedzwa munyika yeZimbabwe, vamwe vachiti kupa mari yavakapiwa naSeWicknell zvakafamba sei. So seWicknell vacho pakazonzwa mashoko aya akabva vapinda panhau yekuda kubatsira Coach Rambo mushure mekunge vaona maappeal asauti to 8,700 for his medical expenses vakapromota. So vakabva isa support vachiti ndiri kubhadhara ese mamedical bills. So vakanyora vaWicknell Chivayo vachiti this 8,600 payable where and to who. Some please help and get hospital bank details. I would do a cash deposit in 15 minutes. Get well soon, Coach Rambo. Zvakaita kuti vanhu vemunyika yeZimbabwe vafare vachiti vagona vaWicknell Chivayo sezvo vamwe vaitiwo tichawana kupi mari yekuti tinge tichibatsira Coach Rambo. Vamwewo mabikers vaishandidzana navo vachitendera munyika yeZimbabwe vachiita basa ravo ndo vanga vakumbira support. So ndo nhau yakaitwa naWicknell Chivayo. According to a close friend of Coach Rambo akanyora iye achiti, I have noted a lot of comments like this on previous posts in which I added details for well wishers. Let me clarify one or two things for you all. As bikers, our relationship are based on brotherhood, loyalty and love. When unfortunate event B falls our own, we do not look at what he has. We just put our heads together and assist, lift then that burden. 2, contribution is not mandatory. One does so as and when they feel convinced to do so, and we don't judge. 3, some is fighting for their life in a hospital bed and in pain. Does it not seem some type of why asking where the money is? So na uyaita kuti igotaura saura vacho inawe kuti vanhu vanga vakunyanya kubvunza kuti koya akapiwa manje yakaendepi. Asi vaWicknell Chivayo vacho vadzoka zvakare vachiti aiwa ndaisa mari kuchipatara kuratidza kuti medical bills avo ese akabhadharwa navaWicknell Chivayo kuti varapwe Coach Rambo. So vari kunzi vari in stable conditions sezvo vari kurapwa vari muchipatara. Ndidzo nhau dzataiya takabata pana pachannel yenyu tichingoti get well soon kuna Coach Rambo. Ndokutenda nekutsigira kwamaita YouTube channel yenyu yeMagaba News.